Amari wandinokukwazisai zvakare musabata dzvene raMwari. Aiwa, tinotenda kuti tinovimba kuti Mwari wakupai sabata rakanaka kwose kwamuri ikoko, kuti uyezve muri parugare, uyezve muri kuwedzerwa kuziva Mwari. Mwari ari kukuropafadzai, Mwari ari kukukomborerai. Nhasi uno tiri kutaura zvakare sezvandakataura madekwana kuti tichange tichitaura pamusoro pemuranda waAbhurahama, asi tingobata zvishoma. Pane zvimwe zvinhu zvandakahinta kana kuti ndakangotaura mbichana pamusoro pazvo, asi handina kuzvidurura. Zvinhu zviviri, chimwe chacho ndo chandiri kutaura nhasi pamusoro penhamba 10. Nokuti ndakakubvunza kuti kana muchinzwa kuti nhamba 10 zvinoreve chii, handina kuzenge ndatsanangura kuti zvinoreve chii. Handisi pano kuti nditsanangure nhasi, asi pane chidzidzo chiri kubuda ipapo pane izvozvo zvekuti nhamba 10 ndakati ndeimwe yenhamba dzakakosha chaizvo mukutenda kwedu, nokuda kwekuti inomirira mirayiro ine gumi yaMwari. Muri kupanzwa kapi? Pane mirayiro yegumi yaMwari. Mungapatsanura mirayiro iyoyo makaisa mumapoka maviri, mirayiro ine chekuita navamwe vanhu nemirayiro ine chekuita naMwari oga. Nhasi uno tichatanga taverenga pamusoro pamuranda waAbhurahama zvaakasvika kunyika yaBhetueri. Ndichatangira zvangu, handisi kuzoverenga pose, ndiri kungoenda pane nhambo yatakaverenga kare, nhambo kubva pavhesi 49 kusvikira pavhesi 16 inoverenga ichiti, zvino kana muchiti zvikanzi, zvino kana muchaitira zvakanaka nokutendeka kuna tenzi wangu, ndiudzei, uye kana zvisizvo ndiudzei kuti ndigoziva kwokuenda. Amen. Kutendeka chinhu chakanaka chaizvo. Ngative takatendeka kuna Mwari. Naizvozvo kana achitipa chinhu chokuita tikurumidza tachiita. Mirayiro inogumi tinogara tinayo misi yose, asi kana tichinzwa inzwi raJehovha richiuya munzeve dzedu, ngatikurumidze taita sei? Taita izvozvo zvaanotaura. Ndikati panzira yedu yokunamata tinozarurirwa nemweya mutsvene. Kana mweya mutsvene watizarurira chinhu, tokurumidza tafata mhaya neshoko iroro. Kana tichifanirwa kuriparidza toriparidza, kana tichifanirwa kuriendesa kune vamwe vanhu kuti vazive, toriendesa kwarakafanirwa kuenda. Kana pane chinhu chatinofanirwa kuita, tobva tachiita panguva imwe cheteyo. Tikurumidze taita zvatinenge tanyeurirwa neshoko raMwari. Bwiro tinabwo, Bhaibheri tinaro mazuva ose, mirau ine gumi tinayo mazuva ose, asi ndisi kuti haina kukosha. Mirau yakatonyanya kukosha. Muri kupanzwa? Yatinese kuverenga, Rabhani naBhaitoro vakapindura vakati, izvi zvinobva kuna Jehovha. Amen. Isu hatina chinhu chatingataura kwauri chakaipa kana chakanaka. Hoyu Ribheka mutore uende, uye ngaave mukadzi womwanakomana watenzi wako, sokutungamirwa kwawakaitwa naJehovha. Amen. Vakatotaura kuti tora Ribheka uende, nekuti chinhu chabva kuna Jehovha. Vakatoti hoyu Ribheka wacho ari panapa. Asi muchanzwa nyaya yakuchinja kana tatimboti verengei mbichana. Zvichireva kuti vanhu ava vakarakidza kutya Mwari pekutanga. Sei vakazochinja mwoyo pashure? Kuti vese mumwe chete pakati pavo ndiye akachinja mwoyo. Ngatiendei mberi tichinzwa. Vhesi 52, muranda waAbhurahama akati anzwa zvavakataura, akakotama pasi pamberi paJehovha. Ipapo muranda akabudisa goridhe nezvishongo zvesirivha nenguo dzokufuka, akazvipa kuna Rebheka, uye akapawo zvipo zvomutengo mukuru kuhanzvadzi yake nokuna mai vake. Izvi takazviparidza kare. Ipapo iye navarume vakanga vanaye vakadya, vakanwa, uye vakararapo usiku uwo. Akatamuka mangwanani akati, ndiregei hangu ndichienda kuna tenzi wangu. Ndo patiri kuda apa, kubva pavhesi 54 kusvika pavhesi 56. Vhesi 55. Asi hanzvadzi yomusikana ndiani? NdiRabhani. Baba vake ndiani? NdiBhetueri. Namai vake, amai vani vomusikana. Tikati mukadzi anomirire kereke. Mukadzi ndiye akabara Ribheka. Ari kudiwa kunzi ndiende naye. Vakapindura vakati, regai musikana agare nesu mazuva angaita kana 10, ipapo mungazoenda henyu. Zvingareve chii? Zvingareve kuti Ribheka hazi redi here kuenda, kana kuti varida kumbodhileya zvavo vachimbodzana vachimudzidzisa zvimwe zvinhu zvoupenyu.
chinzwa munzwa zvinotaura muranda waAbhurahama. Verse 56. Asi akati kwavari, musandirambidza, sezvo zvino Jehovha akandipa kubudirira parwendo rwangu, ndiregei hangu ndiende kuna tenzi wangu. Ipapo vakati, regai tidane musikana timubvunze nezvazvo. Saka vakadana Rebheka vakamubvunza vakati, uchaenda here nomurume uyu? Iye akati, ndichaenda. Zvingareve chizvi? Zvingareve kuti, are you ready to go with this man? Kunzi wagadzirira here kuti uende nemurume uyu? Kana kuti uri kuda kuenda here nemurume uyu panguva ino? Iye akati, aiwa, ndinoenda zvangu. Saka vakaendesa hanzvadzi yavo Rebheka pamwe chete nomureri wake nomuranda waAbhurahama navanhu vake, uye vakaropafadza Rebheka vakati, iwe hanzvadzi yedu, uye mai wavazhinji vave zviuru nezviuru, vana vako ngavatore masuo avavengi vako. Amen. Takaparidza pamusoro pazvo izvi kare. Ndofunga ndichaisa mharidzo yacho pamusoro apa, asi makaenda kumharidzo dzose dzatinoita, makaenda makasvika kuti muranda waAbhurahama, makatarisa chidzidzo chaitwa last weekend, ndikati musi wani wanga uri musi wani, kunana 1 na 2 here kana kuti kunana 2 na 3 September, zvisina 4 5 achazo, ndo pamuchawana chi mharidzo iyoyo. Ndichaisa zvangu pamusoro apa. Saka handire mberi tisati tatanga kupinda ipapo, zvimwe zvacho ndatotaura kudhara pamusoro pechidzidzo ichi. Makafungawo namba 10 munonzwa chii? Munonzwa mirayiro ine 10 tataura pamusoro pazvo. Tikati mirayiro ine 10 yakapatsanuka yakaita sei? Yakaita mumapoka maviri, ano chokuita nechi nevanhu, neano chokuita nechi naMwari. Ndosaka zvichinzi ida Mwari wako nemwoyo wako wose nesimba rako rose nechi nepfungwa dzako dzose. Zvozonzi chiyo, ida wako wako sezvaunozviita. Ndosaka pachibuda mirayiro miviri iyoyo. Mungwarire murayiro wamunokudza. Mirayiro yose yakakosha, asi mungwarire murayiro wamunokudza. Uyezve hamungatange nokuda Mwari wamusina kuona musina kutanga mada vanhu ukwenyu. Amen. Asi vanhu vokwenyu ngavaregei kuitira sei? Kukunonotsai kuenda kunani? Kuna Mwari. Nekuti kuvada hazvireve kuti hazvizvibingamidzo muupenyu hwako, hazvireve kuti ivo vanokuda, hazvireve kuti ivo vanoda kuti uende kuna Mwari. Pane vamwe vanoti kana muchinamata usiku makunamatira sadza, munovanzwawo kuti musawanzichi munamato, sadza richiita sei? Richipora. Makambovanzwa wakadaro? Ehe, ndo vanhu vandiri kutaura navo kuti mungwarire. Vanhu ivavo makanzwa vachidaro vana dhiabhorosi mukati, mwoyo wavo wakasviba. Zvimwe zvinhu zvose izvi, nyangwe muchiita kana kuti zvinhu zvamasvikiro kana zvimwe zvinhu zvemumba menyu zvekung'anga kana chii, vanotoda kuti zvitseketudzwe. Kana sadza haringadyiwe musi uwoyo, asi kana panasvika nguva yekuti chinyengetera Mwari nokuda kwesadza ratapuhwa naMwari, vanoti chii? Musawanze munamato, sadza richita sei? Richipora. Ko sadza hatidyire kuguta here? Hatidyire kuti kunorisha our bodies here? Saka kupisa kwesadza kune chii? Kunakirwa kunobatsirei? Ngwarirai vanhu venyu munogara navo muchivanzwa vachitaura zvinhu izvi nguva dzose. Muvatsiure, muvatsiure, nekuti ndiana dhiabhoro vane vavakatonanga vavasi kuda kuti vaende kudenga. Ehe. Number 10. Pamusoro penumber 10, makambonzwawo mufananidzo wejaya mupfumi? Makanzwawo mufananidzo wevasikana 10? Patinoimba paya tichiti paivapo navasikana vaive 10, paivapo navasikana vaive 10, paivapo navasikana, paivapo navasikana, paivapo navasikana vaive 10. Vashanu vakapusa vakauya mukwasha, vashanu vakapusa pakauya mukwasha, vashanu vakapusa, vashanu vakapusa, vashanu vakapusa pakauya mukwasha, vashanu vakangwara pakauya mukwasha, vashanu vakangwara pakauya mukwasha, vashanu vakangwara, vashanu vakangwara, vashanu vakangwara pakauya mukwasha. Ehe, ndokuimba kwavaduku. Asi chinhu chandiri kutaura nacho ichi, nyange zvenyu makanzwa vaidiki vachimba, nyange zvenyu makanzwa Ishe wedu Jesu Kristu achitaura mufananidzo, mufananidzo iwoyo, nyange zvaitwa kunge ingori nyaya,
une chekuita nekupatsanuka kwemurayiro kuita mapoka maviri. Pane murayiro mumwe chete watisinganzwisise uripo. Zvichida kuita mapoka maviri acho ndeyekuti pane mirayiro ina yatinofanira kukoshesa: murayiro wekutanga, wechipiri, wechitatu, wechina. Kozoita mumwe murayiro wechishanu wakamirirwa nemirayiro imwe yese 6. Asi vamwe vanoti chii zvichida murayiro wechishanu uyu uri pawo wega, nekuti isu hatinzwisise kuti baba namai vari kutaurwa ndevapi ava, zvinoreve chii? Pane dzimwe dzemharidzo yangu ndakamboparidza pamusoro pazvo, ndikakutaura pamusoro pezvichii, kuti zvinhu izvi tinozviona kuna Proverbs, kutaura kwoungwaru hwakabva kuna Mwari hwakanga hwakapuhwa Soromoni. Ichi chinhu chingabudisa izvi pachena. Asi kana tichizviona isu savanhu, tinoti mirayiro 6 iyi yekupedzisira iri pamwe chete ndiro rimwe boka remirayiro inomirira vanhu. Tofanirwa kupa kungwarira ipapo pane murayiro wechishanu. Izwa munzwe mufananidzo wevasikana vane gumi. Zvikanzi muchenjerere kufadza vanhu kupfuura Mwari. Nekuti vakada kufadza vanhu vakaita sei? Vakava mapenzi. Asi vakada kufadza Mwari vakagara vakagadzirira nguva dzose. Hakuzi kuti vakanga vasisafadze vanhu, vaifadza vanhu, asi vaiziva chavakananga, kuti vakananga kuna Mwari. Zvikanzi vakapusa, havana kuenda nemafuta pasaiti, vakangonofaranuka zvavo vachitambisa mafuta mukwasha asati auya. Zvikanzi vakangwara, vakatakura mafuta mumarambi avo, asi vakanga vane mamwe parutivi, kuitira kuti kana mukwasha ouya wowedzera mafuta avo vasazopererwa nemafuta pamutambo. Zvamunofadza vanhu pasi pano, musakanganwa kufadza Mwari. Mwari ndiye baba venyu, mufadzei nezvinhu zvake. Ndosaka tine minyengetero iye yatinotaura kuti tinoitora pamirau, pavaprofita, pamashoko aishe wedu Jesu Kristu. Musapedzera simba rose kumakunguo. Vakuru venyu ndozvavakakuudzai. Zvino zvamunopedzera mabara kumakunguo, idzo hanga dzichauya, muchagodiniko? Ndosaka tichida kugara tine mweya unobva pashoko raMwari. Ngatikudzei mirayiro yake, nokuti pairi ndipo panobva zvinhu zvose. Muri kuzvinzwa kare? Tichitarirawo pamufananidzo wejaha mupfumi, inotaurawo zvinhu zvimwe chete izvozvo, kuti ngwarirai pakufadza nyika musingafadzi Mwari. Hakuzi kuti Mwari haana kuti musafadze nyika, akatoti idawo kwako sezvaunozvida iwe. Asi murayiro wekutanga unoti ida Mwari wako nesimba rako rose, nemweya wako wose, nepfungwa dzako dzose, nezvako zvose. Rangarirai zvamunozviitira, ndo manzwira andinozviita. Rangarirai zvamuri kufadzira vanhu. Muri kuvafadzira nokuti munoda kufadza baba. Naizvozvo baba ndiye mukuru. Dai pasina kufadza baba, panga pasina need yokufadza vanhu. Matthew 19 verse 16 to 22. Mufananidzo wevasikana vane gumi tinowana pana Matthew 25 verse 1 to 13. Kana musida kuzopaverenga ipapo. Asi tava pano pana Matthew 19 verse 16 to 22. Hatisi kuzoverenga mashoko. Jaha mupfumi wakachengeta mirayiro. Mirayiro yaakabvunzwa naJesu kuti wakachengeta ndeipiko? Ndiyoyo ine chekuita navanhu. Iri mirayiro ine mingani? Mitanhatu. Kubva pamurayiro wechishanu kusvikira pamurayiro une 10. Ndozvaakabvunzwa naJesu. Akati zvese izvi akaita. Asi Jesu wakazomuti, enda unopa pfuma yako kuvarombo hati. Usiyane nazvo uye unditevere. Nekuti ndiri kuziva chauri kunyatsotsvaga chaicho. Muri kupanzwa ka? Chatiri kunyatsotsvaga chaicho kuva nani? Kuva naBaba. Hatisi kutsvaga kufadza vanhu. Hatina basa navanhu. Muri kuzvizwa? Kana tichiti vanhu tiri kutaura madzibaba enyu, madziteteguru enyu. Muri kuzvizwa? Hama dzenyu, shamwari dzenyu.
Asi Mwari anoti tivafadze, tivaitire zvakanaka. Vanhu vamugere navo mukati menyika imwe chete muvaitire zvakanaka, vavakidzani venyu. Nekuti Jesu anotitaurira kuti chiri, idai vose hati. Nyange zvavo mura waiti ida vavakidzani venyu, ishe wedu Jesu akazousimbisa akati ida vose. Hazvinei nekuti havazi vavakidzani vako, hazvinei nekuti havazi wokwako, zvikanzi mude, nekuti Mwari akakuita ichi mumwe chete, akakuitai muri chi boka rimwe chete ravanhu. Haana kumbokupai kuti uyu unonzi ninge, uyu anozonzi ninge, uyu ndewekwati, uyu ndewekwakati. Zvakanzi muri vanhu vose muri hama pamwe chete, munofanirwa kufambidzana zvakanaka, muchiitirana zvakanaka. Hanti saka Ishe wedu Jesu akataura mirau mitanhatu, munhu uyu akati akaizadzisa, zvikanzi chienda unopa zvo wakapedza nazvo kaizvo, enda unopa zvaunazvo chi kuvarombo, uye undiite sei, unditevere. Zvikanzi asi jaya mupfumi wakaramba akabatira pazvinhu zvapano pasi, wakada kungoramba achidzokorodza zvinhu zvimwe chete izvozvo. Zvikanzi aiwa, pandakuda kuti stage uchienda ndeyekufadza Mwari, wakangoramba achida kuita sei, kufadza vanhu, achiti zvichiri kubva pai, pane murayiro waMwari. Nokuti anga asikatadzika, asi kwanga kudiwa kwacho kumberi, nekuti Ishe Jesu Kristu haana kumboti ngauye azomubvunza. Iye ndiye akauya akatobvunza Ishe wedu Jesu Kristu akati ndingaite sei kuti ndipinde muumambo hwokudenga. Zvikanzi chipinda, woti hauchada. Kana muchinamata, muchiverenga, handizivi kuti munenge muchiita sei, batirai pazvinhu zvoumambo hwokudenga. Zvinhu zvoumambo hwokudenga ndiwo murayiro wake, ndivo vaprofita vake, ndiye Jesu Kristu. Vadzidzi ava tinavo, kana ini nditori mudzidziwo pachangu. Nhoroondo tinadzo, hapana asina nhoroondo pano. Mapisarema akanaka chaizvo, ndo kunyengetera kwedu. Zvinobvawo pamirayiro yaMwari, pavaprofita napana Ishe wedu Jesu Kristu. Zvinhu zvose zvinobva pai, pamurayiro. Jaya mupfumi akarashikirwa neumambo hwedenga, mirau yose yekuitira vanhu zvakanaka wakaibata, asi zvemweya mutsvene zvokuna Baba wakati chi, hai zvingazvimbomira. Wakafadza vanhu, wakaramba achishumira zvapasi pano chete, zvedenga akasiyana nazvo. Ndinoziva kuti nzira dzomunyengetero dzandinokupai dzakarebesa, uyezve dzimwe nguva dzakaoma. Vamwe imi munodziramba muchiti aiwa izvi ndezvakare, izvo zvinogova zvakare sei, zvisiri izvo zvavaiita. Izvi ndikuri kukupai zvichibva panani, pana Jesu Kristu. Naizvozvo musarashikirwe neumambo hwekudenga, nokuti chii, munamato warebesa, sadza riri kupora, muchishayirwa nguva zvinhu zvoutsvene zvoumambo hwekudenga. Itai izvozvi. Ngatipindai pana muranda waAbhurahama. Bamai vaRebheka vakaita sekereke. Kereke yakazvara ani? Yakazvara Rabhaniwo, hanzvadzi yaRebheka. Naizvozvo kereke ine influence pamusoro pani? paRabhani. Influence imwe chete iripo pamusoro pani? paRebheka. Asi Rebheka akakurumidza kuziva kuti chinhu ichi chakandinakira ichi, ndakutofanirwa kutoenda kuna baba. Izvo kumboswera ndichitendereka pasi pano, ndichitendereka panyika pano, ndichambodzidziswa naamai, ndichamboita sei, hazvina nendava. Ngandiende kune murume wangu, ikoko ndichanowana zvakatopfuura zvapano. Makereke enyu munoada, hapana asingadi kereke yake, kana yangu ndinoidawo. Kereke dzedu idzi dzine nhoroondo kwadzakabva nadzo. Naizvozvo dzimwe nguva tinoramba takabatira pazvinhu zviya zvenhoroondo izvo.
mwoyo yedu iri pedyo nekereke, nokuda kwekuti ana mai vedu vaimbodzipinda, ana baba vedu vaimbodzipinda, madziteteguru edu vaimbodzipinda. Mupangwarire ipapo. Kuna Abrahama ndokwakanaka, kuna Mwari ndokwakanaka, kwataudzwa kunzi tiende tiri pakunyengetera ndokwakanaka. Izvo kumboda kumboswera uchimbotevedzera kuona kuti ichi waita here, ichi waita here, usati waenda kuna Mwari. Handizvo, usati waita chinhu chawakafanirwa kuita, chawatumirwa kunzi uite, hazvina kunaka. Amai vane influence, amai ikereke ine influence pamusoro pani paRabhani naRebheka, nokuti vana vakakurira mukereke imwe chete. Musikana akati kwete, ndakutosiya ndakutoenda, vanhu ava ndane zuva rimwe chete ndavaona, ndakutosiya panapa. Zvandaudzwa naMwari ndizvo zvati zvandakutoita. Mukuona pavakabva, vakabva pakuti chinhu chabva kuna Mwari vakaenda pakuti ko haungamire mazuva 10 here. Mazuva 10 zvichireva chi? Timbotanga tatarisa kazvemurayiro, murayiro wei wekereke, murayiro wei nyangwe nemurayiro weMwari, timbodzidzisana. Zvanzi aiwa, mhanya kuna Mwari first, uchanodzidza uriko. Anoziva kupfuura mumwe ndiani? Chawaudzwa naMwari munzeve dzako, chavazevezerwa, chabuditswa nemweya mutsvene, kurumidza wachiita ichocho. Izvi zvekumbobvunzwa nekereke kuti unomhanyireiko, wambotevedza muno mukereke, hatidaro. Tevedzera mirayiro yekereke, uite sezvinoda kereke, hazvina nebasa. Chandaudzwa naMwari ndichakurumidza ndakuzivisai. Ndikati mazuva ano kwane foni, ndo vanatongoisa pafoni one time paWhatsApp, ngere mese maanayo message. Kana huri profita kana chii, patinozouya paSaturday kana paFriday kana paSunday tichizosangana nemi, zvinenge zvatoo zvimwe izvi. Guva rinenge rakafamba kai kudhara, takatopedza nazvo. Mhanyirai kuita zvamunenge maudzwa naMwari, zvawanzwa kuna Mwari. Kana shoko ratouya kwamuri richibva kudenga zviri kuda chimbi, zvitei nekukurumidza. Vanhu vanokukanganisai ndivo vamwe venyu nehama dzenyu kumba nekukereke, nokuti murayiro nanhasi tichiri kuudzidza. Ndane makore akawanda ndiri mukereke, asi nanhasi handina ndamba kupedza kudzidza murayiro ine gumi chaiyo handina ndapedza kuidzidza. Ndichitongoidzidza zuva nezuva, every day I'm finding something new kubva mumurayiro. Naizvozvo pane munhu anganzi akapedza mukudzidza murayiro here? Kwete, handisi kuti haina basa. Mirayiro yakakosha. Kana Mwari asvika pakukutaurira chinhu munzeve, ita izvo zvinokukurumidza, nekuti avimba newe, akukudza, watokudzwa kupfuura zvichida vanhu vose vari mukereke iyo. Kana mweya mutsvene wakudururira, chimbidzika kuita zvawataurirwa, nekuti wakudzwa. Izvi zvekuti wakazoziva murayiro ABCDE hazvina basa. Chiri papo chavatoudzwa kunzi uite naMwari wochiti. Kana watozopedza izvo ndo paungatozvodzokera zvako kumurayiro ABCD. Nekuti hapana munhu anoti ichi chinhu chabva kuna Jehovha ozoti zvakare, asi chimbomira. Ngwarirai hama dzenyu dzamunopinda nadzo mumakereke. Hatizivi kuti mweya wei wakanga wapinda pana Rabhani kana namai vake, kuti wakanga wakanaka here kana kuti wakanga usina. Waida kumisa zano raMwari. Muranda akati aiwa, kana musina kundipa musikana izvozvo izvi, ndakuenda zvangu tonotarira kumwe. Haasiri iye wandauya achitsvaka. Ndotobva pano, nekuti zvinhu zvabva kuna Mwari, ndinofamba nenguva yaMwari. Muramba akaramba akati ndakutoenda. Musikana akatoti aiwa, ndotoendawo. Kana chiri chinhu chabva kuna Mwari, ngatikurumidze tachiita. Musazofamba muchinyepera vanhu muchiti aiwa akati murawo haina kunaka. Nekuti tinoona pana vaRoma 3 verse 31 Paulo unoti hatirashe mirau nokuti Ishe wakauya, kwete, asi tinotoita sei? Tinotousimbisa, tinotonyanyouda, tinotonyanyouita kana kuutevera. Zvikanzi kuna vaRoma vamwe chetevo, mirau mitsvene yakarurama yakanaka,
Zvikanzi murayiro mutsvene, mutemo kuna vaRoma 3 kwakareko, handichazoti kwaRoma 3 here. Zvikanzi murayiro mutsvene, mutemo mutsvene, wakarurama, wakanaka. Ngatichengetedzei murayiro. Hama adiwa, Mwari ave nemi pavhiki rose rinoteera, pamunenge muchipinda pamishando yenyu, kuzvikoro zvenyu, kumitambo yenyu, kumabhindauko yenyu. Mwari akuropafadzei, akuchengetei. Svika tichisangana pane rimwe sabata zvakare, Mwari ngaave nemi. Zvamunenge muchipedzisa sabata rino, murangarire kuva neutsvene, kuva nekururama, kuita zvakanaka, kuva nenyasha, kuva nerugare. Chisarai.